ndakatomudedza kuti achangoshandidzana tashanda tese ndatomudedza kuti chizomwe wangu yatichibati pamwe chete chite chi tibetserane tini mberi saka uyu ndiye akazotora uyu inini asi ndakatora uyu ndiye anoziyana uyu saka inini mafa angu apana uyu ati mwe akapaka shandizana uyu ndamvera so ndikufuna uyu nyakufuntayo apa palibe bzakudziwa apa ani ndikuda uyu akurwara uyu hapana zvikuzikanwa apa alright so ndinzayamba kudzathandisana naye nidzakuuzana kuti ndikuyamba kuda kona anza kuda kuti atange kubatsira uyu akurwara uyu kuti vachatangira papi vachatiudza so ndikufuna kuyamba kudziwa kuna muzake mukati uyu ndiyamba dziwa uyu ndifuna kudziwa nene adachita tani kuno ndikudziwa kare hanziwo ndikuziva zvakaitika but ndikuda kuti iwo atange kutsanangura zvamukuti imi mashandidzana neuyu but ngavataure kana kuti imi mutaure kuti uyu akatanga sei kuti zvisvike pazviri apa inini sekuru ndakaona mukomana uyu muzukuru wangu mwana watete ndakamutorawo kuti handi iyo kugomba uko tindodini ukatenga kawarara kaini ani makatora mbavha kaini ukadziwa kare mamuchitoziva kudhara kuti imbavha tandisingatimbozivi sekuru kuti imbavha ndatotiwo ndiri kutomubatsirawo tisingatimbozivi kuti imbavha hai mulibe baba oro imi kushamba imi hanzi makamese godhi mini iyeyu tina sekuru mulibe ubera uyu ambagura adabera kugura anambabera kugura kare kare hanzi kudhara makambobira vanhu vanotenga godhi vaivai mimi but mukuda kuti zviramba zvei muchinamisa kuti tikufuna kugulira golide izinji mukabera kutengera toda kutenga kwauri godhi kana kukutengera godhi rakawanda but makamubira mari munhu iye ndiye akatondifonerawo iye muzukuru wangu kuti sekuru ndaita chuma kuno ndikati handi tindoone chuma chacho wadi waita zvechiwati watarichiona chuma chadi aita ari banja hanzi makadii sekuru abwera hanzi mauya here nasekuru chokwadi sekuru tadzoka chiwamba undikambire achose bzinthu mmatu bzimtengo apa funa abvesere bwinobwino ha ani nasekuru mubvise zvinhu zviri munzeve zvenyu izvi kana kuti zvimiti zviri munzeve kwete hamuna chinhu asi kuti muvhure nzeve dzenyu munyatsoteereresa totenda sekuru atarubva achotsa zvakamba bweresa bzinthu zvakadabisa bzire funa kuti ajeka funa kudziwa kuti abweresa hanzi chekutanga nasekuru pano patakapedzisira dare redu makati avakakuudzai sekuru kuti pane chinhu chakabiwa apa chaida kuti avo vadye vega saka hanzi mauya nacho here kwete sekuru ndaida kuuya nacho asi kubva pandakabva panapa
mudzimai wangu wendaindigere naye akabva atiza pamba pandandigere naye akabva atiza, saka haisitomboziva kuti ari kupi. Atariboboresa padachoka pano adafikira kazi kunyumba kwatawa neoreja, so anati kumpesa kuti adziwe kuti ari kuponi ari kutapa. Adatawapo ndikufuna kudziwa oro iri kuponi, oro ndiye ndikufuna kudziwa. Adatawa iwo udabisa oro. Pano ndikukamba nkhani ya mkazi, ndikukamba iwe oro ya udabisa. Hanzi nasekuru ini handisikuda zvemukadzi wako, ini ndiri kutaura nawe yekuti wewe ndakakuti une goridhe rawakabamba goridhe iroro ndoratakawirirana kuti pauri kudzoka pano uri kuya naro, asi iwe wakutaura zvemukadzi, sekuru havasi kutaura zvemukadzi. Akabhatisa zviro zvese sekuru hapana ndandakachengeta goridhe iroro, akabhatiza naro. Handatomboziva kuti akatiza sei. Atiolo imene analabisa. Ukono huyu hapa huyu akufutika maningi mtima mache hapa. Mtima make ndikampesa. Uri kufuna kupha huyu akafuna kupha. Nda alinzeru zakuti uyu adaba bzintu bzakuipa, aba oro, aba kutawa oro ya kuchosalini. So pakuleva chadidi uyu ndi zende, mbava zende ya dzungulumwa zemwa. Hanzi nasekuru iwewo kutaura hako izvo zvaurikutaura izvo, asi uyu paatori apa atori nemweya wokutoti chaari kuda igoridhe rake, zvokuti kana kukuuraya chaipo anogona kukuuraya. Asi nhau yekuti sekuru mushonga wauri kutoshandisa panapa ndewokutoti uyu akunzwire tsitsa, asi iwo akutaura zvokuti goridhe rakabiwa, but uyu haasi kuda kutonzwa izvozvo, akuda kuti goridhe rake ringe riri pano, asi iwo akutaura zvemukadzi kuti akatiza negoridhe. Unoziva here kuti uyu anogona kutokuuraya achikuurayira goridhe rake nekuti uyu akuda mari yake, akuda goridhe rake. Ichokwadi ndokuzvinzwa sekuru. Dai zvazvaigona mungaziye atiza negoridhe iroro, dai maigona kugadzirawo futi semagadziriro amakaitawo emuzukuru wangu, nekuti ndikutokumbirawo ruregerero kuna iye. Aufuna ndikonzesa pomwe mankhwala? Ndipate pomwe mankhwala? Ana sekuru uda kuwagadzirisa futi mwe mushonga. Ukonze uyo adwale pomwe, ubwere pomwe. Kuda kuti uyu arware futi mozouya futi. Asi iwe uriyo wakaba goridhe, bosi goridhe hadina kubiwa nemukadzi wako, goridhe ndiwo wakaba. Ukaviga kuti iwe uzoita mari naro, but nhasi wakuti wabirwa. Saka sekuru wakutoti iwe wakazungaira uri dzemwa chairo chairo. Aribe kuba mkazi. Wabva na? Adamkoesa. Amkoesa oro. Mkazi adaona kuti uyu ndi zende. Nowe mkazi wacho mkazi wakundogwirana payo kundokhala zvakundopikirana. Hanzi nasekuru iwewe mukadzi wako hana kuba, asi kuti iwewe wakatomuchengetesa, but iye akaona kuti iwe uri zungairwa. Saka kana uri zungairwa uri mukadzi wokuti waingogara naye zvekuchaya mapoto, zvekungogara naye, but asiri mukadzi wako kuti wakatonolora. Saka iwewe uchichaya mapoto naye, iye wamuchengetesa goridhe akatoona kuti wakazungaira. Uri zungairwa rokuti unochengetesa munhu mari yakadaro iwe kana kuti goridhe. Ari guruwe apa? Guruwe. Hanzi mukadzi yatori kuguruwe izvi kutaura kuno. Atanyamura kupita. Akatotakura goridhe akaenda. Muna apa kuvhina na muna adagulisa abale wake waya anakubida apa. Hanzi izvezvi kutaura kwandikutoita kuno kundikutomuona kutotamba nevarume zvokuti goridhe roro akatotengesa na chibale wake nehama dzake dzimwe dzechirume dzaari kutodya nadzo goridhe. Asi iwewe ndiwe wakazungaira, uri zungairwa because iwe wakamuchengetesa. Asi uchiziva kuti hasi mukadzi wakanosvika pamba uchiti ndaroora panapa, uchiziva pamba pavo. Unopaziva here pamba pavo? Pamba pavo handitombozipaziva. Hauzivi pamba pavo iwe wakanga wamuona kupi? Munhu uyo tangofambidzanawo chete, tingofambidzanawo mumabva. Wanga wamuona kupi? Tangomuonawo ari matouchline. Zende wewe. Kobiri kujewa pada kulisa.
adagulisa kubiri kujewa. Hanzi urizungairwa nekuti izvezvi uyo akatotengesa mari ari kutodya asi iwo akatomuchengetesa. So ninza uyu ndio wandikubvera chisoni uyu. Hanzi uyu ndio wandikutonzwira tsitsi nekuti ndio wandakatanga naye uyu. Ndio wakunzwira tsitsi. Ndio adabera. Ndio wakabira iwewe. Uyu murume uyu. Asi dhiri resekuru rakaita iri kuti iye asaraizite mari yega. Kuti anozvazvisundimekere sense. Kuti pakutanga obvunzwa oramba. Iye zvezvotaura kuti akangotiza naro. Azichandimekere sense inini kwandiri kuti Atanga kuti adabverana namukazi wache kuti iwepo tawe naro ukatawa naholoi inini ndikamaliza iyi ndisabwera kumweko tisachitese kubirira. Nada ninkonza iwe. Mkaziyo inza nkonza. Mkaziyo alibe kupanga dili na uyu na. So mkazi bzarachita adakwesewa. Uyu padaona uyu akufunta apata bzinthu, uyu kutenga chibozi ichi kupasira mkazi. So kukwesa kwa adachitako ndidalewa pakuyamba pale kuti udasiya chinango kubisa ndidamulewa kuti adabisa. Ukumva na? Hanzi uyu dhiri hana kuita asi kuti uyu paakaona muzukuru wake akuita kunga ari kupenga saka iye akafunga kuti nini regai nditore ichi ndibve ndabawo ichi. Saka chaakaba ichocho manje abva adaika mbachi uzawo sankasi. Hanzi akaisa muhomwe bwino usabude panyumba. Usabude pamba uchengetedze panapa. Mukadzi abva azviziva kuti chinhu chokunzi ndichengetedze ndechichi. Saka ichocho chacho manje mukadzi akatoonawo futi kuti uyu zungairwa uyu achiuyawo kuno paakauya achifamba nemuzukuru wake mukadzi ndokubva atakura zvinhu ndokubva aenda. Imi makaisa paimi? Ndakaisa mubhachi resutu rangu. Hatichadidi adaika mubhachi. Mbareke kulira ni nzira dzokuchita na. Hanzi imi musacheme sekuru anoziva kuona bzentse vanhu. Hanzi sekuru wakuona zvese zvakaitika. Ndikuona bzentse. Uyo ni Zendo uyu. Ndikufuna uyu wamukathandisa alikuona. Hanzi munhu airapo yarikuti ari mukati. Mbabwere kuti. Hanzi uyu. Muchimuona kudai mimi ndimunotoona kunga akachangamuka munotomuita manager but sekuru wakutaura kuti uyu zungairwawo. Ni Zendo uyu. Antiona akazi podu kupata kakobiri pamwono bansi ni pulupulu kwa akazi kanjiwa kose ndo kubwera kunyumba. Hanzi chera akawana mari pamunomba kana pay kana akawana mari but nguva zhinji yake kungoenda kwakadzi otojiwa mangwana kusena nenge asisina mari ndozvado. Sekuru. Mzukuru wangu. Ndiwe. Ndikuno mzukuru. Ndikuno mzukuru nawe mzukuru. Shingamize kwa bosi. Wachingamize. Jono mzee huyu. Nakula. Hujawazio. Mzee. Kumurukuru. Urukuzio. Antoazi. Uyu mdzapase pomwekwara mtima wake uchaliravi. Uyu Hanzi mozomupa mushonga bosi moyo wake usati wagadzikana. Uyu umwe mtima wake uyu wapakati uyu mbulavilavi mtima wake madzidzimuka futi kutopiwa mushonga kuti wadzikane. Zvintu zvadapata zvire mukwara yachati mumutima muri ona lino akuchita munga muntu akufunta levani. Hanzi awa mwapa umwe mushonga bosi hamuna uyu kuita kunge kutya kunga kudzidzimuka saka anofanira kutopiwa mushonga wekudzikamisa ana yawo. Uyo mbale ndofuna aleverewe. Lero ni tsiku yakuti ndikufuna kukutsudzura tumwayo. So ndikufuna ulewe uchose chakumtima tumwaya
Tumwa ile uboni. Hanzi naiwe. Dumwa rako rakapiwa na sekuru riri kupi? Dumwa randakapiwa na sekuru. Na udamangiriwa riri. Rakaora masungirwa na sekuru ati sekuru wala. Riri mukati ndakarisa mukati. Akupanga manyazi kuika mkati. Kopa ukakhala nalo kunja. Hanzi wakunyara naro kaiswa kunze pesa paragara riri kunze but wakunyara naro manje. Ndandangoti rigare mukati ndangopfeka jaketi chete. Ata avala jeka basi. Tapo. Bzidemba tani kuti udzabwere pano iyo. Ufuna ulewelewe chipi. Hanzi na sekuru wakuda kuti utaure kuti zvakaita sei kuti iwe uye pano. Ini kuti ndizoya pano handizivi chakaitika, asi kuti chakaitika pakutanga ndakafonerwa nasekuru wangu ndiri kushamba kumba. Ndobva vanditi uya kumaini. Akati kwaita mari here sekuru? Akati uya kuno muzaya tibatsirane kuti kushanda. Akati alright. Ndikaenduya ndichisvika kumaini kuyako ini ndiri blaster. Ndobasa rangu. Saka ndichienda mugomba ndichinoblasta semadhezi ataingo madhezi ose. Ndakanopinda pasi ndobva ndaruva pasi. Ndakatanga kuboora one bori buriso. Rechitu ndichida kuboora ndobva padombo one. Ndichidona pasi. Ndobva ndaona mari yanga iri padombo yakabara. Ndobva ndaona kuti mari yakawandisa. Ndobva ndotora simbi chanda nacho kutanga kubvisa mari yaye. Pandakabvisa mari yana ndabva ndaisa mumajobha ndandinawo. Goridhe riyari. Ndaisa mumajobha. Vandabuda panze. Ndichienda panze ndobva ndati kuna vanhu vari panze. Varume mvura pabuda mvura basa. Pabuda kuti titsvage pombi inotibatsira pombi yatinayo. Ndobva ndati aureka mhanye panext apo tipiwe tipiwe imwe pombi yati yokunogona kutibatsira nogona kutibatsira basa. Pandakabuda ndichinoegera pavai indanyeme dzangu dzandatongoronga semazuva ose. Ndobva ndabuda ndobva ndaenda kunze uko. Vandazofonera sekuru kati sekuru torai background mutevere kuno. Ndobva sekuru vaita saizvozvo. Ndobva vauya kuya vadatiri kati sekuru ndaona goridhe randinare. Ndobva ndavaratidza. Saka basa richiri panapa ngatitese ngatiroe pasi. Ndobva taenda. Asi ngatimire kutengesa goridhe after 2 ndombomira na 2 days. Takabva tamirawo 2 days there. Hatina chatakaona kati sekuru handinoita se ndotengesa goridhe redu. Ndabva ndatora na sekuru tinosvika ndinopisa goridhe reye. Ndobva raita matombo edu 3. Matombo aya magoridhe mapisi 3 atatinawo. Tanditodi totengesa dombo redu. The moment ndatakangoti tichibva paya takundiona totengesa mari. Awa ndikufuna kuchosa. Nowe pomwe kuti adzakhale nawo pafupi. Podi mankhwala mukira. Ndikubva. Hanzi mimi musazvidye pfungwa ini ndichakugadzirirai asi ndikakugadzirirai musazogara nawo futi padhuze nekuti kana mushonga wanokuisirai. Aiwa ndotenda ipakubuza. Kabira. Chosa tumwe ubweresa apa. Tubetsirana sei manje? Mweya udzapasa mankhwala yanango yakudzapfungesa kumwe kwache neyaphala wapo. Kuti mtima udzadereke bwinobwino. Levana. Anozomupa mushonga uyu wokuti anozopfungaidza kumba nemumwe anodya neporridge kuti mwoyo wake uzonyatsodzikama hana yake dzikama. So chakuyamba nechakumaliza tipo ya vantu ava ibafunika lini? Hanzi chekutanga nechekupedzisira kind kana kuti unhu nevanhu ava haudiwe. So hatichadidi ndikufuna horo. Ndikufuna horo uyu mtima wake ukhale pansi na ndidzadziwa dzakumuchita. So ndikufuna mtengo horoyo mupasire mnikichiro horo yache akagulise aonembo kuthandizana nangu adasala wale. Uye iri kupi?
Joseni mauyumo. Paseni boss aone urosake ndiso zada chita huyo. Zada ona. Josa tawaja hiyo. Anzoona tintiere. Iyi ndiyo yakambosara kuno ndo yari kuti muone kuti ndiyo here. Asi yanga iri kuno saka wari kuti anzi ndaida kuti imwe yacho ikauya ndongogadzira zvese but zvaisina kuuya wakuchipihwa iyi kuti utengese. Izvezvi vamwe vashandi vari uko wauinawo uko vakuda mari dzavo but iwo wakutoita ngokuti wanzvenga futi nekuti hauna mari apo wakanga wanzi umire kupinda mumaini macho. Saka vanhu vari uko vakuda mari yavo. Ndo chichemo chendanditochema nacho kuti ndoita sei pfuma yapera uko vanhu vari kuda zvinhu zvavo apa makati ndimbomire kushandamo. Wepesa lwebwino yanganitsa olo yako. Jumwe ndiyo here kana kuti haisi. Kagulise uje uropa wako. Ayo ndiyo. Ni kaluma yache. Hanze ndai munotengesa mudye ropa renyu kana kuti simba renyu kana kuti dikita renyu. Aiwa ndotenda. Ndochira. Zvinango zvadaja hawa. Zvakureva kuti mkazi wacho zvadaja izvo. Ninza kuderekesa mtima panzi wabva. Hanzi zvimwe zvese zvikunzi newa mukadzi wake akatiza kana kuti mudzimai wake akatiza neimwe yacho. Ndichakudzikamisa mwoyo wako. Ndichagadzirisa ndini. Nichawera pauyu pakona. Ninzawera dzakukonzera pomwe. Ninzakonza kubiri nzabura izinji kwene kuposa imwe. Ndichauya ndokugadzirira pamaini pako. Zvandinakonza kale dzvire ndichabwera dzakonza pomwe. Andakaita kale aya ndichauya ndogadzira futi saizvozvo. Uchazoona kuti pachabuda mari inodarika kamari kauina kwaka. Aiwa ndotenda. Mwangu amwe ngasekunyaita basa. Udereke mtima mawa na mpono dzagura dziguruguru kugwa nadzo naye kubiri imbafuna kuija bwino nda mtimawo ukadatsvakale cha. Hanzi mwoyo wako wanga wagara wakatsva kudhara saka kwete kuti ubve pano ubva watonosvika nekutenga kana motikari kana chinhu kuti unozodonha nazvo kana kudii, asi kuti dzikamisa hana yako unyatsotengesa uje mari yako dikita rako zvakanaka. Ndotenda. Uje na mbumba pamuyi nowe kudzapita mumabhari. Hanzi mudye nevana pamba kana matengesa kwete kuti muzonojira kupawa. Aiwa ndotenda. Ndayapita mumanja ya zinji kadabewa inkala mpepo itachosa kale vantu vakadaba. Ya nangoa uyu miranda yakadalipira kale uyu. Hanzi nekuti yapinda mumaoko mevanhu vazhinji saka nyaya iripo ndeyekuti tatoedza kutobvisa mhepo dzacho dzekuti kana waibata iwe mari inoshanda asi mhosva yako iwe wakaripira kare. Aiwa ndotenda. Handizivi kuti pepa takambokurukura payani chinditi kana uchinge watengesa makwata acho ndiye nawo. Handizivi kuti ndichakwanisa kuti ndiye nawo here kana ndozodii. Aya ndikufuna ndinda kuuza, aya ndikufuna kuti uje. Aya ija na mbumba upasira nango nao dzaone kukumba pomwe na. So ndikabwera dzakonza ukadzakumba pomwe utsvaga nango vantu nowe avacha. Hanzi iyi ndinda kuchikuregerera ndinda kuchikudza kutenda unodya utengese udye nemhuri ubhadhare wamwe washandi vausati wapedza kubhadhara wodya. Asi kana ndazouyawo kuzogadzira futi ndo pandichazoda kuti unozorikuya nemakwati acho. Asi ava hanzi nasekuru havasi vanhu vekuimba navo, tsvaga vamwe vanhu vekushanda navo. Handichadi kwaona. Hapana ndichadomboona ipapo. Hapana. Idzo zakujerewa na uyo wao na uyo wao mbareka jerewe ndo kafuna aone utalibe kuchenjera na. Hanzi iyo yari kuti akajirwa neuyu akabirwa nayo murege ajirwe nekuti ndokuti aone kuti hana kungwara izungairwa. Asi kuti vandikumbirawo kwaiya mudzimai wangu akaenda negoridhe iri hamugoni kumugadzirawo iwe zende kumukonzera chani kasa aje iyo kwafuna kuba kudya dzose. Hanzi urizungairwa iwewe pawanga waba uchibva wamupa iye kuti achengete but uchida kuti iwe udye yese
Saka waida kuti wewe zvozoita sei? Munikishira adafutika aje mataka yobo uje kubiri nyakuchemerewa wemugodhi akanga aita basa rekuti mutowewo kubasa adye dhaga but iwewe uchidya mari yese ndozvaunga uchida. Nhasi wajirwa uyu wakuona kurwadza kwazvo but muridzi waunga wabira unoti aizoita sei? Ndafunga kuti mungadzire kuti sekuri ndarwadziwe Ninkonza lini iyo kupa ukadaba? Hanzi handigadzire nekuti iwe wanga wabawo saka wakagona kubirwa. Saka sekuru kutobirwa kwawakatoita kutogadzirwa kwasekuru futi uchibva pano uchiona yabiwa. Handiti iwe wanga waba kuti ndiwo kuda kuwina. Ngaje zvavo zvikurwadzika ngoita zvavo asi zvazvaundirwadze sekuru mama totibirawo nini? aiwa mada kuzodya nini? sekuru maita basa sekuru totenda noipa ntima antu ava noipa ntima wakaipa iwawo wakangogara nawo hawo. ani zvekuti akabirwa nanasi muyangu wasukutsikana ati ari beberewa adakukoesa uyo araika bashi umuza kuti akoya zvinhu zvindikudzoka tofuna famba ndokwera chidzaje but anga achiti ndikufamba neuyu muzukuru asiri kunzwa zvakanaka pandichadzoka tozotengesa tozodya but mukadzi wacho manje akabva tongotiregai ndigare ndatoenda hangu. adaona apo kuti nzeru dzakudzunguruma dzakatoonawo kuti munhu pfungwa dzake dzakazungaira ndokubva atotakura ndobva atoenda. noyo kuyamba kumbera adatomubera dzvinhu uyu adaberewa iye kutanga achibwererapo mungazi achitambira basi. Anzi haakasiki kutotanga kubirwa uyu aitombobirwa mukadzi achienda achizongodzoka uyu achimutambira achingogara. Saka apa akuziva kuti chero akada kudzoka anongodzoka futi. kunkonza ndikamukonza dzvintudzo ndichipedza kubiridza saradzo dzinango kubiri adaja ndadagurisa kare. So apa ndikakukonzerini ndanzeru dzauyodzi dzakudzungaira ndingatokonzera iwe ndinango kuti uchite kubiri dzinango. Ndaigona kutomugadzira zvekuti kana mari yakadya imwe yacho but imwe yasara yaigona kudzoka nayo uyu achitozoiona. Asi handigoni kumugadzira, ndingatogadzira iwewo kuti uite imwe mari kupfuura iyi. ndatenda Tala unzwa mukomana uyu mbovhunza nemukomana uyu mbafunza ningirikine uchi kuti usvike panapa wakaudzwa kunzi chii chakaitika iwe ukubliwa blast inini kudziwa chero wakasvika sei panapa panopamba penye ndakasvika sei ndakatozozviona mari mene ndizuro ndakatozobvunza kuti kukuno ndasvika sei chiri kuitika vakazonditsanangura kuti wakasvika panapa uchirwara kati ndakauya nani zvikanana sekuru wako ndo wakauya newo panapa kurwara kwawaita kurwara rudzi aiwa ngonditsanangura kuti vanga vari kurwara chete panapa ndikasaka ndiri kuita nezvezvi ndiurapiwa. Saka pandakazoona ndichipinda muno pandakazoti vanenge sekuru ndopandakatanga kunzisa kuti pamwe ndairwara ndazoa kuti ndandikurwara. haunambozvibvunzawo nekuzorangarira zvakapedzisira kuitika ndangofunga kuti pamwe pane zvakaitika pagoridhe kana kuti pane hatombofunga ndavhunduka mari yandandakabata kozi mari yanga yakawandisa value maningirikini mapisi matatu aunga wakabata ingasvika kumamari nekuti uri kutaura kuti yanga yakawanda wakavhunduka ayagona ndosvika ku2 kg chake taisvika 2 kg dzinoburitsa mari yakawandisa haikona kuti yakawandisa kandi mugoridhe handimoziva kuti inotengeswa mari peounce kana kuti pekg saka rinotengeswa mari handiti kg 56 kuti 56 times saka inenge iri kumamillion point something. iwe uri kunatsoziva pekupedzisira uri kunatsoziva kuti wakaba gold remumaini meuyu wamakablastira ndizvi iye zvinezvi waakuziva kuti goridhe rake adzorerwa ende makanga mamubira ende sekuru vakazenge vakubirawo futi
unoda kuti chii kune muridzi wegold izvinezvi rimwe racho harisi kuoneka? Ini ndaitongokumbira ruregerero, vandiregerere kubva pasi pemwoyo wavo. Aya mabasa atagara achingoita hamuna sekuru vangu kuti ivo vakawana mari pavanenge vaiwana vanotora todya tose. Saka kutora kwanaka kuita ndaiti ndachanza, ndasingazivi kuti mugodhi wakagadzirwa. Kwatobva kwose kwazvongoita tosichanza titohwina kuti tatora mari. Saka apa vangangoita semazuva ose andinoziva kuti mugodhi wakagadzirwa. Asi anotokumbira ruregerero kuna abhosi vangu. Murungu wangu dai andiregerera zvake. Ibve ndakasangana nenikopi ingori basa kwaiva kutsvaga. Titotsvaga kurarama. Kuna sekuru wako? Ndichatovatira. Ngangoti kuba kusiri goridhe chete. Akuba hakuna kunaka. Ndo chandinokwanisa kutaura. Kuba chaiko chaiko hakuna kunaka. Dai takwanisa tangova nekushandira tichiwana mari dzedu zvakanaka. Nokuti inini kwazvandisvitsa aiwa ndadzidza. Uri kuziva here kuti wakauya panapa wakupenga? Ndiri murutondudza. Handikwanisi kuti ziva kuti ndaita nezve. Asi kuti ndakatovhundukawo kuti panapa pamba pakanaka kudai ndakasvika sei. Ndaibva kumaini ndichiendawo kunotengesa goridhe. Saka pandakatozosvika kuno ndakatovhunduka kuti asi ndiri kurota. Vakazonditaura neni pane vandaitaura navo. Vakazonditi aiwa kwauya panapa uchirwara. Makauya panapa makatosungwa netambo. Ndiri murutondudza. Kuna sekuru ini ndazokuudza ini kuti ndakakuona uchitoita musara. Sekuru ava ndo vakakurapa asi ndo vakanga vagadzira mugodhi wemurume. Unoda kuti kudii kuna sekuru? Sekuru handitovape mhosva, vaitozama vakafanana nemupurisa handiti anenge achinobata munhu andingaba. Chandinotokwanisa kuti ndikatozoshanda ndichavatenda nokuti mwoyo wavo wokuzondidzokera kuita nomawo sezvandiri nhasi. Handokwanisa kuvatenda inomuka nokuti vatori nemwoyo munyoro. Vakambondigadzira kuti ndipenge, vakanditsukunura kuti ndisachapenga. Nokuti murume ari kurwadziwa imari inorwadza. Asi kuti mwoyo wavazoita kuti vandisunungure, aiwa ndinotenda. Ende handisati ndaguma kutenda. Ndikashanda ndikadzokera kunoshanda. Ndodzoka ndovatenda. Manzwa zvaataura mukomana? Hatizivi kuti ari kutaura zvekuti udabwera udamangiwa natambo una rudwara kuchita musara so yarudziwa so ine ndamalidzira kuziva kuti ndinarupita kagulisa woro na tii wanga so pakuenda kagulisa woro ndibodziwa zidachitika awa narumuza kuti udabwera pano naru kusokonyozeka unaru kuchita musara so akuti sinidziwa so tinaruchita dhiri nasekuru ava tinarukala tichita kuti akapedza ndarama iwo ndikaipedza ndine musara lera rofotokosa kuti tinaruchita zimenezo kuchokera kwanisa kwadachokwako. Kufotokosa chadidi adachoka kale tichita dzokubera anthu adamba zvizinjaro adamba pasiwa kobidi funa kugula woro akathawa nayo adapasa numero vanthu dzakunama so kuthaweratu so kulewa kuno uyo mtima mache mule munakatsuli adzireka uyo aleka so ndikufuna kuti mudzamu pasiri mankhwalala mtima wake uchadira mukamupasira adzireka basi so ana uyu niwe kutadza phati pomwe kwa bosi ana sekuru mimi ampana mese muri tumakabvira kale muchiita iwewe pachako iwewe wakatomboene munhu akakupa mari kuti umutengere gold uchitosiya zvekublasta izvi ndobva wamutiza nemari yake ndobva wazomupa futi nhamba dzekunyepa zokuti paakatraya kuda kukubata iwe laini nacho hauna kana kuzorishandisa ndozvekutaurwa nasekuru. Saka imi makabvira kare muchiita maitobira vanhu asi mukaramba makadaro munosvika kufa. Asi ava ndowanzi vanofanira kupiwa mushonga wasekuru kabvira vopiwa mushonga wekuti vadzikamise hana vari pakati asi uyo vari kuti nemarapiro andamuita kureva kuti azvirega. Saka iwewo ukutaura chokwadi iri ndisati ndaudza sekuru bosi sekuru kadzimara waudza chinhu kana wazotadza kuchiita ukazoona wakupenga futa haugadziriki. Aiwa inini pandawaudza nyaya yekuti wakati handina kuaudza kuti wataura kuti uchazoda kuwabhadhara kana ukazoshanda
saka uri kuvimbisa here nemwoyo wako kuti ndivaudze. Chokwadi ndinovabhadhara handisi kunyeka. Hatomwe mudachita ntsisi kwene kwene kuti mudandithandiza pamene ndikhalufunda, so mudandithandiza, so mudakonza mina yaawa kuti ine ndambera ndisokonyezeke. So apa mudachita mtima wantsisi wokuti mandikonza ndakhala bwino. So ndinofuna kuti ndikapita ndikawana mbuganywa ndikapata basa ndisabwere nakobirisa ngumbo ambwera basi. So kamnyavulirako ni machosalini, so akafuna kubera wantu anzona basi ayamba kuva kantima kalabe akankukumbuka kufuna kubera muntu kantima labe ndakanyavulira nemasiya mumulira. hanzi nini manje nasekuru kana ndakugadzira saizvozvi ndinokugadzira but kaunyabvurira ngekuti iwe unofana kunge uchinzwa hana ichirowa kuda kubira munhu unonzwa hana ichirowa, asi ukadzokorora kunoba futi kuita kamunyabvurira kacho kana kupenga futi haucharapiki. Bozi hanzi nini ndinopa munhu mushonga ndokurapa saizvozvi, asi kaunyabvurira kacho pandinokasira ndinotoziva kuti ukazoba futi uchaita futi zvipi izvozvo. Ndinovavimbisa kuti handichafina zvoita futi. Hatinichita lini pomwe. Aninza kuona pamira pangu ninkuona pagirazi. Hanzi vanenge vachikuona kana uri apa anenge achitotaura achitokuona achitosecha hana yako, saka hanzi hatitsvandule vatu zvikuchoka pansi pamutima wanga. Nidzachita lini pomwe, nidzabera lini muntu. So ndikufuna uze uyu mawa kuchoma mawa akagulisa zvinhu zvake pasabhadhi anzabwera ndifuna dzapinda padindi racho dzakonza vadzayambe kupata basa ndifuna dzakonza adzarowe woro kuposa pamwepo. Hanzi mimi murungu wewana nasekuru apa chiendai munotengesa iri ramanaro iri, asi hamupinde mugomba kana mukagona kutengesa mangwana kana kuswera mangwana, asi vari kuti Saturday munogona kuuya motora sekuru wozoenda wotanga wagadzira pagomba renyu mochizotanga manje kuti vanhu venyu vachipinda vachiita basa. Aiwa, dzamenya posa rimwe. Hanzi ndopa muchazoita mari manje kudarika iyi yamuinayo. Aiwa, totenda kuti zvifambe sekuru, idzi mondi dzandichadzidipa basa pangu. Anoipa kuitira mankwara awa vanofuna lini kudzapatanawo namuitira mankwara. Hanzi wachiro ukati washedza vanokuisira mushonga. Kuisira mushonga hakusuko kungoti kuisira mushonga chete pamwe wokuti ufe, vanogona mushonga wokutoti kana bhandi racho harichawaniki futi. Lau ushamwana waperere pano inini wapasina kugama. Kutigire vana ndokumbira mutirigirire uya neguriti rangu ndokumbira kutigirire yagadzirwa mukadzi atakurana neguriti iro nezvinhu zvangu zvese yandatokumbira kuna sekuru ndanditokumbira kuna sekuru kuti agadzirwa adzokore zvinhu zvangu. Hai ndifuna lini dzokorora nayo muntu wakawarara mafuna lini mumutima wangu musha. Hana sekuru munhu mbavha ndimude mumwoyo mangu, saka handisi kuda zvekutaura newe, chimboenda. Ndifuna lini? Hanza wasi kuda sekuru. So ndikufuna abule waturuka funa lini mumutima wangu kutsva amwadza ambachita. Hanzi zvamunoita zvinorwadza sekuru, mwoyo wavo kutopisa nekuti paakakuvhunza imi makaramba kuti gold hatina kutora, asi nhasi makutaura tirabiwa, saka hanzi zvamunoita izvozvi mwoyo wavo uri kutopisa sekuru, saka hanzi aiwa imi menda izveni. Mbere maoko shamurani ndolongedza zvinhu zvako. Uyu ari kumapeto unombera maoko mudare woenda ukorongedza bhegi rako. The
misazi yabuda pa TV hakudi masivi Sly Media TV yandispota ndiri mu street ndazoona ndapa news ndakawandwa nema views Sly Media TV mandichinjira ang my dreams Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media kuchinja vision ya maghetto youth kuchinja life ya maghetto youth kutipa nzira semaghetto youth kutipa gwara ramangwana rakanaka Sly ya Sly Media